gore rino akudyiwe rinopisa. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama. Nyaya dzese dziri kuitika munozviziva kuti pano ndo pamusha penyaya dzese dzinenge dzichiitika. So kana uchinge watoona ndatoya kudai so, gara waziva kuti kwauyiwa ende inini handina nguva yekutambisa, iyoyo haisi secret. Kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Regedzai titangire panapa nhasi panyaya yatiri kusangana nayo yatiri kuona iyi. George Charamba ane zvinhu zvaari kuedza kubuditsa panapa, ane zvinhu zvaari kuedza kutaura panapa. Vanhu ava vanoudzana zvavo nemadimikira, but chokwadi chinenge chiripo chinokwanisa kunyanzozivikanwa nesu vanhu vanenge vachinatsoziva zvinenge zvichiitika. That's why tichibva tauya tobva tangokrasha tobva tachibvondora zvinhu zvacho zviripo. Abuda ari kunyora kuti zvoni, when you can't be controlled you will be hated. Kana usingakontroleke unovengwa. Zvandinetsa ndambofungidzira kuti pamwe ari kutaura kune vanhu veZimbabwe kana kuti vanhu veopposition, but zvandizonditi iye angakontrolwa sei semunhu anenge achishanda ari spokesperson in presidential office. Saka angazonzi ari kukontrolwa nevanhu veMzimbabwe hawo, hapana pekunzi vangamukontrola ka, akusiriko. Saka nyaya yacho it's vice versa, ari kutaura the other side kwaanenge ari kune vanotomukontrola kwacho ikoko. Ndo patazoona mumwe munhu ari kubva achibvondorawo panapa ari kuti George Charamba really pushing it, he certainly feels jilted. His latest posts suggests that Idi Mnangagwa's sons and wife failed to control him. Perhaps that's why he was spiked on Friday. The donkey will be handing over to Reverend Damasani as it leaves the office. Maona nyaya yacho manje mamirira yakaita. Iye achazondota hand over kune umwe ka, because akazobuda achida kuti ada unyezana umwe, aiwa inini ndingori acting something. Saka kana uningi ndingazoya ndo pandichazosia ndozoenda kuningini, because vamwe vakatoti ari ku holiday pa atobuda achiti handisi ku holiday. Meaning nyaya iripo chayo ndeyekuti zviri iye ari kuedza kutaura kuti kana usingakontroleke unovengwa. Nani uyo ari kubva ataura kuti ne-first family because ndo vanhu vega vane simba rekukwanisa kumukontrola muZimbabwe. Takutaura zvenyaya dzematongerwo enyika kana nyaya dzedzimwe zvimwe zvese. Handifungidziri kuti kune umwe munhu angatry kuda kukontrola, but you can't control president spokesperson. Hazviitike zvinhu zvakadaro izvozvo, but ari kuedza kuzvibuditsa vega pachena. Vari kuramba vachizvibvondora vachizviyanika. Muri yeZimbabwe munozviziva kuti nyaya dzakadai so kana ichinge ndatodziona ndinomhanya nadzo handinonoki. Regedzai ndipinde ndobva ndangosangana nenyaya pano imwe yandiri kuona yandirwadza zvisingaite. Iri kunzi pane murume akauraya mukadzi wake mushure mekunge aona achimwa mapills ayo anonzi birth control pills aya anomwiwa navanhu vakawanda. Vamwe vanomati mafamily planning, handiziva mazita amunoapa ikoko. Aona mukadzi wake achimamwa musi wekuti vanhu vari kupemberera gore dzvapaipai. Pamwe ranga radoro manje ranga ramusoro. Munhu ndokutora chipikiri ndokubayirira pachipfuva chemukadzi wake, kwakuroverera chipikiri papo, kwakutora simbi kwakumurova, kwakuenda zvake kunomwa doro. Achidzoka makuseni ndokuona mukadzi akafa. Handizive kuti nyaya dzakadai so maZimbabweans kana tichinge takufunga pfungwa dzakadai tichiri nevanhu vanofunga kunge mhuka to that extent. Ini ndatoshamisika ini. Varume hamene kuti chii chakanyatsoitika. Varume vemazuva ano kudhibha kudaro. Varume vekudhara ndozvandaifarira Africa yedu, Zimbabwe yedu chaiyo. Vanga vasina problem nevakadzi kuti anenge achimwa mabirth controls mazhinji aya. Aingoita barika rake, oita vana neanenge achida. Zvisina kumanikidza kana kuti chii. Kwete izvo zvaako mazuva ano zvekunzi 1 versus 1, ma-equal rights, ma-50-50 zvinenge zvichingotaurwa izvi. Zvaakutokonzeresera zvinhu zvakawanda, but I'm not here kuti nditaure nenyaya iyoyo. It's a topic for another day. Ndangoti ndidarikewo nepo ndichikuzivisai senyaya yandirwadzawo. Ndangoti iyi hazviite kuti ndisaitaure. Munoziva nyaya dzakadai so handiwanzotaura nezvadzo. Saka ndo nyaya iri panapa. Muri yeZimbabwe ndisati ndabuda panapa ndoda kusiya muchiteerera pane audio yezvinhu zviri kuitika muZimbabwe zviri kukomendwa nemaZimbabweans akasiyana siyana. Imimi munogona kunge mune zvenyuwo zvekutaura. Namba dzinenge dzichibuda pascreen handina favor, handina chii, handina fear futi. Saka kana uchinge watosenda audio yako ndinobva ndauya ndoiisa pachannel vanhu vonzwa. Zviri zvanhasi sarai muchiteerera this audio. Mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Maonero angu dambudziko ratinaro mukati meZimbabwe, rimwe ramuna, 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 rimwe ramuna,
rinoramba richidzoka pamutemo semutauriro wandakamboita. Mutemo uri munyika medu wakaminama. The judiciary system iri munyika medu yakaminama. Ipapo ndipo pane problem iri kukonzera kuti anenge ari pachigaro, angava president, whoever he is, anoita zvaanoda, and pasina is not going to be held accountable for that. Nemhosva yei zvakadaro, these guys, these people, these judges, the day when they take the office, they make an oath. I am going to save the constitution and the people of Zimbabwe without favor or fear. That is their first oath. The moment they get into the office, they leave that. They start to talk about, oh, we need to be loyal, we need to be this. The moment you leave your oath trying to please somebody through loyalty and everything, that is where the problem starts. Saka nhasi tiri patiri nhasi. Instead yokuti munhu akange akanganisa either ndipresident either ndiani, anodzorwa muchimushandisira mutemo wamakafunda uri kutaurwa nenyika kana kuti wakavhoterwa nemacitizens kuti uyu ndo mutemo watiri kuda kutongwa nawo. The judiciary doesn't do that. Kuurawa kwevanhu, whatever the case it is, kana zvingonzi zvabva zvakadai nokuzanu PF zvinongoiswa under the floor, zvapera. Munhu kuti aproteste nhasi, akarohwa, akafa, akabatwa, akasungwa, akaiswa mujere, no bail. But what is the law saying? Anybody anenge asungwa anofanira kupiwa bail. Are the judges doing their mandate? No. That is the problem which we have in Zimbabwe. Iva vatiri kuti majaji ava vanofanira kuenda kumba kundorima. Saka chero zvikanzi nhasi unokuda kutanga strike muZimbabwe, strike inofanira kutangira kuvanhu. Iva vanhu ava ndo vakaipa, ndo vanofanira kuenda kumba kunodi kumusha kundorima kuprasi. Havazivi zvavakatorera office. Office haitoregwi kuva loyalty, asi inotoregwa kuva kuisa zvacho zvawakapindira basa. Kana basa richinditi inini munhu akaba anofanira kuiswa kujeri, ukangouya uchinzi waba ndinoti wakaba kaiwa, akati ndinoti enda kujeri, zvapera. Zvisinei kuti ndiani kana kuti wakamira wakadii, ini ndinongotaura zviri paconstitution as a judge. But zvomuZimbabwe it's a different thing. Unotanga wanzi wakapfeka, unobva kupi, uri wekwani, zvakamira sei. The moment it start to do like that, everything goes wild. Chokwadi vanenge vachichiziva kuti apa mutemo unofanira kuenda wakadai, but they manipulate it to suit what their loyalty to somebody wants. Ipapo ndipo patine dambudziko. Kana vatakapa zvigaro tikati machief justice, majudges, whoever it is, vanyatso kuisa mutemo semanyorwa wakaitwa mubumbiro remutemo. Deni nhasi unotisiri kumbotaura zve2030 mandira izvi, detisiri kumbotaura pamusoro pazvo. Asi mhosva ndeyekutoti iwo majaji acho anenge akanyarara akatiziya achita seasingaoni. Chinovapa kuti vanyarare kuita sei? Is not to say vari kuzvida zviri kutaurwa, asi vakamira kuhwa kuti zvinowira kupi, kwazvinenge zvawira ikoko ndo kwatinoisa loyalty yedu kwazviri, which is wrong. Instead of putting the law as it is, munoda kutanga mavona kuti zvinomira sei. Ivava vanhu ndo vanofanira kuenda kumba kundorima, and ndo vanhu vari kukonzeresa problem yatinayo muZimbabwe. Mutemo paunoda kunzi ugadzikwe wakadai, ivo vanouya nezvavo. Their verdict will be totally different. Why is it different? Because they are trying to make it suit to their loyalty. Saka iri ndo dambudziko ratinaro. Chero nhasi munoona tikati tabvisa president aripo azoenda, anouya akanzi wauya ipapa akada kusvika achiti takutoamenda mutemo kuti ari kutonga anotonga upenyu hwake hwose, hapana anozviramba. Nemhosva yei? Nemhosva yekuti majaji haatongi, havana simba rokuisa the constitution as it is. They want to fall under loyalism.
they are loyal to somebody, and which is very wrong. Ndo parinotangira dambudziko redu muzimbabwe. Tine vanhu vari mumajere izvezvi vari kutsvaga mabheyo, asi vanenge vachingonzi kana magistrate akasvika whoever obva ati ndanzwa musoro ngavadzokere, vachauya musi wa7 musi wa5 musi wa4 whatever the date they say. Why zvakadaro? Vanenge vachiziva kuti vanhu ava havana mhosva, havana chavanofanira kutongwa nacho, asi nemhosva yekuti tiri kuda kuti vakaure, saka tinongoita sezvizvi, and hapana anova hold accountable. Nobody is holding these guys accountable. Kana mutemo wedu isu uchinzi unofanira kufamba wakadai, imi muri mumaofisi mukaumanipulate, ndimi vanhu vanofanira kutanga kupinda mukati mejeri. But izvozvo zvese hazvitevedzerwe, ndo dambudziko ratinaro. Zvakaita kuti CCC isvike pairi nhasi, kumanipulate kwakaitwa mutemo in favor of this Chabangu, nhasi uno ndo patasvika apa. The truth vanga vachizviziva, asi they just try to use loyalty, ndobva vatomanipulate, nhasi ndo patiri, which is very dangerous to a nation. Chero zvikanzi Zimbabwe nhasi zvazodai zvikadai, these are the people to hold accountable. Ava vatinoti majaja ndo vari kukanganisa nyika yedu yeZimbabwe, because their mandate is to safeguard the constitution, but they are not doing that. Kwawira tsvimbo ndiko kwavanoenda. Saka zvinofamba sei? Kana iri sei yatinoti Zaki inogona kubata murombo chete, mbavha chaidzo dzinoba mamiliyoni 9 kana 1 wayakambowisa, but isusu tisu mataxpayers, tisu tinobhadhara tax, tisu tinovaita kuti vahore. Tikavabvunza kuti gore rapera makasunga vangani, auditor general akati kwakabiwa more than billion. Pabilion rakabiwa makasunga vangani? Not even one. Sei musina kusunga one, imimi mune everything on the ground. Unowana kuti vacho vakaba, they are loyal to somebody. Saka iva vezakava, instead of them carrying their mandate, vanotanga vabvunza kuti tomusunga here uyu kana kuti tomurega. The moment yavanongonzi hai musiye zvatopera, they come to us and start to talk a lot of nonsense. Tazomuferefeta, we investigated, he have got no problem, this and that and that. But things mustn't go like that. These guys need to be held accountable. Tiri patiri nhasi senyika nemhosva yevanhu ava vasiri kupiwa zvavanokodzera. Tikamubvunza commissioner weZaki kuti uri kushanda basa rei, waita zvipi, akatadza kutipa zvine maererano nezvaashanda gore rese, then anofanira kuenda kumba kundorima, nokuti is useless. Same applies to our judiciary. Then we know we are heading on the rightful path. Hamumbotange kunorwisana neofisi hombe-hombeyo kana izvi zvidiki izvi musati mazvigadzirisa. Kana izvezvi mukazvigadzirisa, ndo zvinoita kuti mugone kuzowisa ofisi hombe. Izvi manje tinomhanyira kuda kuitana nemakomo, asi chiri kukonzera kuti makomo avepo ndezvizvizvi. Saka izvi ndo zvinoda kugadziriswa. Ini maonero angu kuti mutemo ndo unoda kugadziriswa. Vanoisa mutemo ava ndo vanoda kugadziriswa. Kana zvikanzi nhasi kune strike iripo inofanira kuenda kumajaji, then Zimbabwe must hear this. Yakati constitution wasungwa ngapiwe bail, whether uri kubvepi kana kuti uri kudii kana zvakamira sei, ndo zvawakataura mutemo, ndo zvazvinofanira kuita. But manje it's a different thing. Mbavha chaidzo dzinoregwa, anenge aba kahove nekamuswe kacho ndiye anonzi ngapinde mujeri, of which is totally wrong. Kana tisina kugadzirisa apa semaZimbabwe kuti titi tichazopinda munyika yakanaka yatinoshuvira tese, zvichatiremera. Chero nhasi kukauya umwe president achangoshandisa the same thing yokuziva kuti murombo haanetsi kutonga than kuti munhu wese aite mari. Saka it's very good for us to create few who can be millionaires and the rest vanofanira kuita varombo. Kurwadi pandinozouya ndichiti ndiri kukambera ndikauya nechicken licken ndikati take away, then vanosumudza mavoko vachifara nokuti they've been 5 years vasina kana kumbodya something like that.
saka chatinokumbira kana chatinofanira kurwa nacho kutanga kuti vanoisa mutemo ava nevanochengetedza mutemo ava they must be held accountable, ndokuti tigone kuva nedirection. Kana jaji akatonga achiti chakadai so, ngapave nevanomubvunza kuti iwa matongero awaisapa wazviitirei izvi, unoti chii mutemo, ndiko kuti tigone kusvika kwatinoda kusvika. Kana pasina izvozvo chero nhasi uno makauya vakati ndiri kulive away pachigaro, tinongonyarara nokuti inyika isina isina mutemo. Ndatenda.